shamwari yekwanyati yatambira message yerufu. Munin'ina wanyati ari kunzi ashaya izvezvi atori murodhi kuenda kumusha. Let me just read what they posted. Hanzi zvakangooma kurasikirwa nemunin'ina wako. Zvakaoma, tiri pakurwadziwa. Rest in peace my little brother. Regai timboenda kumusha. And then ndobva we are on our way to kumusha. Moyo uri kurwadza, hatina zvokuita. Tichakufunga my younger brother. I'm not really sure kuti uyu mwana wekuti mwana wamai vake nababa wake here kana kuti chii, because handisati ndamboona mwana iyeye, cause mudiki. Hasa ndamboona mai vanyati vaine mwana mudiki, handisati ari below zvekuma 1 year something. Amen, handisati. I think kuti pamwe ihama but asiri wemumba, because the way they are doing content, I don't think kuti kana wanyatsorasikirwa nebrother yako chaiyo chaiyo ungaite content nerufu. May his soul rest in peace. Ari kunzi mwana uyu akawirwa nemvura inopisa. Ndoma details atinawo so far. Apa manje kumusha kwacho kuri kuendwa nebhazi, maona akanyata ari mubhazi. Zvinhu zvacho soka havana kana muchovha. Pesa apa taitofunga kuti muchovha uya wemeruni ndewawo vakatenga. Paite muchovha wamainyati, ndatengera mainyati mota. Taifunga kuti pamwewo kana vauya muno muZimbabwe vanenge vaine chekushandisa. But it was content, I think, as usual. Gilbert anga akachimaster chekunyepa. Kunyepa zvake. Haiwa aimboti nyepera usingatomboite. Apa ndopata kunyatsoona kuti shuwa mari hakusisina. Vatongowo munhamo sesu. Dressing ukavaona soka. Mazuva nedressing yavanenge vakarova unotomboshamisika kuti ndo macelebrity here vakambopisa vaya. Vakambofamba nemotikari ya500,000. Hazvisina chiremerera so chavanga vainacho kudhara. Ndofunga kana kumusha kwacho vachipinda pamusha vanenge vachingonzi mheno wava. Vanhu vanokupima kana usina wakapaka panze vanenge vachingoti mheno tinde. Vari kutoenda kumusha nebhazi. Muri kuvaona vari pamabhazi. Vatori mubhazi as we speak. Ndofunga mapictures emubhazi ndasenda mamaona kuti zvakamira sei. Zvinhu zvacho zvinotonzwisa tsitsi sometimes, because vanhu vanga vachitobvunzwa vachida kutonzwisisa kuti ko muri kufamba nevana 2 muri 4 kudai netsoka zviri kufamba sei. Zvikanzi aiwa izvezvi mari hatisati taanayo. I understand because vakavaka, they are still recovering from kuvaka, and kuvaka is not child's play. Panobuda mari dzese I think dzakaenda muimba yavo iyoyi yavari kugara. So regai tione kuti vanozoitenga here imba yacho kana kuti. Asi kumba kwananyati vangani? Ananyati vangani? Because ini ndinongoona, I don't think kuti kune musikana, ndinongoona vari 3. Ifreji neuya wekuroora uya. Amen, I don't know. Ndofunga kuti 3 pesa apa, ndaifunga amen kuti ivangani, but ndozvandaiona singa, unless baba wacho vaine vakadzi vakawanda. Ndivaimbotaurwa ruma iyoyo kunzi baba wacho vanga vaine mukadzi, ava ndimainini ndichii. Ameno dzakambobuda nyaya dzababa wacho. So it might be kuti mwana uyu haasi womufamily, ndio mwana wababa, something like. Amen, as people are saying kuti mwana wayo ndofunga mwana wababa here, mwana wa, because nyati haana kunyatsoti explainera kuti munin'ina pakai. Munongoziva vanhu pachishona tenchingoti munin'ina mukoma chichi chinyangwe asitombori wemufamily, nyangwe ari kwamai guru kwamai nini, sisi ndisisi, munin'ina something like that. So regai tione kuti zvinenge zvakamira sei, but tinongoti may his soul rest in peace. It's not easy kushaikirwa kungonzi zvinhu zvese zvanga zviri right, motongonzi kunoka hazvina kumira zvakanaka, mwana wirwa nemvura, the next thing makutoenda kurufu, makutonzi mwana uya ashaya. Zvinorwadza ndide kunyepa. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyai iyi vasati subscribe, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video. Road to 50,000, we are almost at 40k. Vasati subscribe, ndimuri kungotimisa kuti tisvitse pa 40 pacho. Thank you so much for those who have just joined. Ndikuona you are subscribing in numbers today and yesterday. Aiwa, thank you so much for your support. Ndozvandingangoda kutaura.